DJ Eno. Tunamonge chinapon. Eno. Type of a weapon. Ones. Uptatin. Zimuna siri common. And this is type here yakakurira komboni. I want dive kunoton. Kuma rondera kuno wani kwa proton. Type ya kuti dini ndiri toni. But ndisi doba. Munondi onan disiri sopa. Nekuti andizi mudoni. Andisi vuli get John kana kunzi ndizi nditori bunhu ari kurwira throne but nditori type kuti ndakangomirira kuti vauye they will run from the gun vachaona kuti vachato rohwa nestone ndobva ndavaratidza kuti dombo rinobudiswa namai vashona richinzi pron yedu inogara iri on kana muchida batidzai mafoni budisai live pa Instagram kana kuikanda pamadamu taona kuti nini ndiri handisi common ndakatokosha kunge bacon lemon aya shanda kunge sanitizer pamwechete nefertilizer musafe mandisaiza nekuti I know where I come from so me say from day one tycoon ndichiva buditsira matun andina fesi yechikatun saka msantimbeche kunge babuni rakatotyora musaluni richinzi rikuda kuputisa mabaluni so me say pona kundimecha kunge katuni nekuti andizi gudo babuni rinenge rakamecha kugara musaluni so kunge chimpanzi tinge chichiiswa manews nema ear lashes chichinzi ndete takanyora takamecha kutotadza kuti chinema saka kupisa madinga sara vazoita maissues tobva tavaratidza kuti vanodzokera kucrashes go to the churches mobva maenda muno majigis musazoita skiri iya yekuya maka kwachura bhutsu so tafis nekuti muri kuwanza mafanizi magaizi handisi right ndiri left but ndisiriwe theft handiziwe night shift kana kuti bvunza mavidhio angu anoshutwa nadrift achakupudza kuti nini handisi snitchi wichi blichi tichachanda kusikira ndava richi I wish kuti ndizoti from one day ndicharova dheka renhendende misei